Did you love that presentation as much as I did? I hope you did. We are going into Vespers now to close the Sabbath day, and we are going to be blessed by Pastor Makuvire. Pastor Makuvire character ingoziva kuti vanobva kuCentral ndosimbi dzebasa vanenge vachitaura nenyaya yekuti gadzirirai anouya. Kana paine nyaya yatinoziva semasabata isusu tinoinzwisisa ichinzi eschatology. Eschatology, that's the last doctrine that we have as Adventists. So he is going to be lifting us up as he discusses this issue on eschatology, the last day events and the things that we look up to. Gadzirirai Anouya, Pastor Makuvire. Ndoda kukwasai kose kwamuri. Zita rangu ndoitwa Pastor H Makuvire. Panguva ino tiri kupinda mushoko raMwari. Mwari ane hanya nomunhu. Musoro wedu wenyaya unoti iwo gadzirira nokuti anouya. Zvatinoziva tose nyika ino haigari nokusingaperi. Nerimwe zuva ichapfuura nokukasika. Nerimwe zuva nesu tichapfuura. Saka Jesu wakarayira akati vanhu vese vagadzirire kuuya kwake. Mudikani pose ungateerera uri muZimbabwe, ungange uchiteerera uri kunze kwenyika, Mwari anokuda, anoda kuti uponeswe nokuti uri chisikwa chake. Kana tichiverenga mubhuku raJeremiah 29 verse 11, Mwari anoti iye ndine ndangariro dzakanaka pamusoro pako, ndangariro dzorugare dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupe magumo ane tariro. Mwari ane ndangariro dzakanaka pamusoro penyu mai, ane ndangariro dzakanaka pamusoro pomuchato wenyu, ane ndangariro dzakanaka pamusoro pavana vako, ane ndangariro dzakanaka Mwari uyu pamusoro poutano hwako. Anoti ndoda kukupa magumo ane tariro. Zvinoreva kuti zvinhu zvose zvinoguma. Nhamo inoguma, upenyu hunoguma, mafaro enyika anoguma, vakakomboregwa vanotora Jesu samambo namuponesi oupenyu hwavo. Toda kuverenga mubhuku raMabasa chapter 17 pavhesi ra26. Mwari anotida tose takabva kumunhu umwe. Tichaverengebwa verse 26. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno mumwe chete. Amen. Kuti agare pose panyika. Amen. Ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo. Mira ipapo Bhaibheri rinoti iro Mwari wakaita marudzi ose avanhu vachibva kuno umwe chete kuti vagare pose panyika. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Panohlisa apa. Ndoda kuudza munhu waMwari, tiri vanawo munhu mumwe, ungava mutonga, ungava mukaranga, ungava mundevere, ungava munhu upi no upi, wakaita marudzi ose tichibva kumunhu 1 kuti tigare pose panyika. Vamwe vagare kuHarare, vamwe vagare kwaChivi, vamwe vagare Botswana, Australia. Ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo. Unoziva here uri kurarama une nguva yawakatemerwa yokurarama? Kana nguva yawakatemerwa yokurarama yakwana, unofamba, unozorora. Kana uchidzidza bhuku raJobhu chapter 14 verse ra1 inotiyo munhu wose wakazvagwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva ndokusvava, unotiza somumvuri, haagari. Udza uri pedo newo uti haugari. Haugari nokusingaperi. Hazvina basa kuti wakasimba, hazvina basa kuti haugwari, haugari. Hazvina basa hauna mari, hazvina basa wakachona, haugari. Bhaibheri rinototi pavhesi 5, Bhaibheri rinotiro mazuva ake munhu uyu zvaakatagwa, mwedzi yake yakaverengwa nemwi, makamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Ndoda kuudzai hama dzangu, muganhu wako hauna n'anga, muganhu wako hausi patambo, muganhu wako hausi pamaholy oil, muganhu wako hauna varoi, muganhu wako una Mwari. Ndiye unofanira kutya nokumunamata nokumurumbidza kugadzirira kuuya kwake. Bhaibheri rinotira haugari nokusingaperi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari wakaita marudzi ose tichibva kumunhu umwe
Bhaibheri rinoti dzavakatemegwa nemiganhu yokugara kwavo. Verse 27 tichaverengegwa. 27 kuti vatsvake Mwari vamutsvangadzire vamuwane kunyangwe asiri kure nomumwe wedu. Amen. Bhaibheri shoko raMwari mudikani rinoti pawakaisiwa kuti ugare uve pauri kuti utsvake Mwari, haana kukuisira kuti utsvake varoyi, utsvake vanokuvenga, utsvake vokugodora, utsvake vokushainira noupenyu huno. Mwari wati tsvaka Mwari, nokuti wakakugadzirira musha wakanaka kudenga, wakakugadzirira zvakanaka uchipa nyika ino. Utsvake Mwari. Isaiah 55 verse 6 inototi tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye zhira yake adzokere kuna Mwari, uchakangamugwa zvikuru kwazvo. Hama inodikamwa, uchiri mupenyu usamanyidzana nezvinodarika, usamanyidzana noupenyu huno kudarika hunovuya, huno chigume kudya kofa. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari. Kana ukatsvaka Mwari unomuwana, haasi kure newe, uri pedo munzeve dzako, mumwoyo mako. Ukamutsvaka unomuwana. Bhaibheri rinoti uchakangamugwa zvikuru kwazvo. Jesu Kristu ari kuuya, hapana chichamudzivisa kuti avuye. Akambouya, uchadzoka kechipiri. Nebhuku razvakazarurwa 1 verse 7 inoti tarira unovuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema hongo. Amen. Chamunonosa Mwari uyu ndechokuti unoda vhangeri risvike kumunhu wose, wogamuchira Jesu samambo na muponesi woupenyu hwako. Bhaibheri rinoti meso ose achamuona, maziso avarungu vachamuona, maziso amachaina vachamuona, maziso embavha achamuona, maziso avanhu kwavo, meso ose achamuona. Bhaibheri razoti pana zvaka 1 verse 7 yazotiyo navakamubaya namarudzi ose vakarovera Jesu pamuchinjikwa vakatofa vakavora, asi musi waanovuya unomuona, kureva kuti vakafa vachamuka. Vachamuona, haina kuti vachaenda kudenga, inoti vachamuona vomuchema. Varipo vanhu vachachema kumabwe nokumakomo vachiti tiwirei, mutivige pahasha dzaiyogere pagwayana. Bhaibheri rinotiro vachamuona, vachachema kwazvo. Hama inodikamwa, kana usingadi kuzochema nezuva iro, ndoda kuudza mudikani, gamuchira Jesu samuponesi wako, mugamuchire samambo woupenyu hwako. Pitewo chipiri 3:9 inoti Mwari haanonoki kuita sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka. Uno mwoyo murefu, haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vaponeswe. Apa panoti vose ndinopada. Hama mudikani, Mwari anoda vose vaponeswe. Anovaponesa sei? Vagamuchira shoko raMwari, vagamuchira Jesu samuponesi wavo, nokuti wakatitenga tose neropa rake, kuti zvivi zvakaitwa aregerere, adzime, Satani asvode, ainde oga kugehena, asainda pamwe chete newe. Tiri kuverenga bhuku raMapsarema 50 verse 3 pane mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Mwari wedu unobuya, hangarambe anyerere. Moto unoparadza pamberi pake. Bhaibheri rati Mwari wedu unobuya, hangarambe anyerere. Moto unoparadza uri pamberi pake. Dutu guru rinomukomberedza, unoichahwita chikukutsira shumba yerudzi rwaDhavhidhi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Mwari wedu unobuya, hangarambe akanyarara. Mwari uyu waita saanyarara, akambonyarara mabhawa achivakwa, akambonyarara mbanje dzichisvutwa navanhu vachiurayana, akambonyarara vanhu vachitsvaka mishonga yokukuvadza vamwe, vamwe vachitsvaka mishonga yemubobobo, vamwe vachiromba zvidhoma nezvindofa.
Bhaibheri rinoti unovuya haarambe akanyarara. Akambonyarara vakadzi vachichinjaniswa, munhu achiita upongi, ano mukadzi kumba, ano mukadzi kubasa, ano mukadzi murukesheni, akarojera vamwe. Ndoda kuudza munhu waMwari, Mwari wedu unovuya haarambe akanyarara pamusoro penyika ino. Unovuya kuotora vatsvene nokuparadza vakaramba shoko rake. Haangarambe akanyarara vamwe vakafuremigwa nyaya dzavasina kuita. Ndoda kuudza Mwari wedu harambe akanyarara vamwe vakavengwa kusvika varabwa, varebwegwa nhema dzavasina kuita. Harambe akanyarara mudikani muupenyu hwako. Hold on kuna Mwari, usaregedza kutenda. Nerimwe zuva uchamuona achiuya namakore. Harambe akanyarara. John chapter 14 akavudza vadzidzi vake asati akwira kudenga, aitaurirana navo vakatarisana. Verenga munhu waMwari, tega munhu waMwari, verse 1 to 3. Moyo yenyu irege kumanikidzwa. Moyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari. Tendai kuna Mwari. Mutendewo kwandiri. Mutendewo nokwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro famba. Ndingadai ndakakuudzai nokuti ndinoenda kunogadzirai pokugara. Kana ndaenda kunogadzirai pokugara, ndichavuyazve ndigokugamuchirai kuti apo pandiri nemi mugovapovo. Mwari ngavongwe neshoko raMwari. Bhaibheri rinoti mudikani pauri ipapapo, moyo yenyu irege kumanikidzwa. Mwari wakavona moyo yavanhu ichimanikidzwa nokushayiwa mari, ichimanikidzwa nokushayiwa mabasa, ichimanikidzwa nokutsvaka vomuchato. Mwari unoti moyo yenyu irege kumanikidzwa. Tenda kuna Mwari. Une pfuma yako yose, une zvose zvaunoda, tenda kuna Jesu. Usatenda kun'anga, usatenda kumuprofita, usatenda kuna prophet. Tenda kuna Jesu Kristu. Usatenda kumasaramusi, tenda kuna Jesu, unokupa zvese. Kwai moyo yenyu irege kumanikidzwa. Varipo vari kumanikidzwa navana misakanzwa, variko vari kumanikidzwa nemichato, ibongozozo, bhurukwa romujere, havana rugare mukati momuchato yavo. Denga rinoti moyo wako urege kumanikidzwa. Tenda kuna Mwari. Dangwa uri mukati mechamanikidza, ramba wakamira pana Mwari. Denga rinoda vanomirira kusvika shira achionekwa. Bhaibheri rinotendai kuna Mwari, mutende nokwandiri. Muimba yababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Yako nzvimbo iriko munhu waMwari. Zvisinei nokutadza kwako, ukatenda kuna Jesu, muregereri wezvivi. Zvisinei nokumbononoka, kutendeuka, ndati huya nguva ichipo. Ziva kuti mazuva ako ari kupera mumbiya youpenyu. Ende chakavanzika icho Mwari asina kukuzarurira izuva rokufa kwako, iro raufu wakariziva. Vakakomboregwa vanogadzirira rufu gwavo, vanogadzirira kuuya kwaJesu, nokuti unovuya. Kana achiuya mudikani, unofanira kumumirira uchiimba ndamirira Jesu, kumuchingamidza, ndamirira Jesu, kuinda naye namakore. Wakakurindira kwamakore. Nyika ino iri munhamo, nyika ino iri muhondo, nyika ino iri mukuvengana, nyika ino iri mumafaro aSatani. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari vachiri vapenyu. Ukaina verse 3 ukainokuti ndinoenda kunogadzirai pokugara. Waivudza vadzidzika, kana ndaenda ndinodzoka apa ndinopada kuzokutorai. Haana kuti, teerera pamudikani, ndatipatsvake zvakanaka, tiri pana John 14 verse 3. Wati kana ndapedza kugadzira ndinodzoka. Haana kuti kana mafa mugovuya savamwe vanoti pamakuva, uyu mweya wako famba zvakanaka uinde kudenga. Hakuna mweya unoenda kudenga nyangwe munhu akanaka. Aiwa, Jesu ndiye uchadzoka kotora vakafa. Varipi? Vari mumarinda. Saka uchiwa vaTesalonika 4:16 inoti nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Amen. Vanomuka vachibvepo mudikani, vanomuka vachibva mumarinda. Waiwa here? Vakafa vari muna Kristu vachatanga kumuka.
kureva kuti varipo vachatevera kumuka, vakafa vasiri muna Kristu naivo vachatevera kumuka, vokandwa mugehena muvira romoto, nokuti vakadadira Mwari kwenguva yakareba. Hama yangu, munhu waMwari, Mwari anokuda, anoda kuti uponeswe. Saka wateerera mharidzo iyi, kwai moyo usamanikidzwa nezvenyika ino. Kana apedza, mukomana unodzoka, unovuya kotora vakaita kuda kwake. Akazvitaura Jesu, okwira kudenga, ana vadzidzi vake. Handi munoziva Jesu wakambofawo, akamuka nezuva retatu. Bhaibheri rinoti paakamuka hakuna kumuka mweya, akamuka nomuviri wake, achidemonstrata kuti vakafa vachamuka nemiviri. Kudenga kunoenda miviri, kunoenda mweya nomuviri, zvakabatana. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Ndoda kuti tiinde pana mabasa 1 vhesi ra9 uchiinda kuna 11. Pana mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Vhesi 9. Wakati areva izvozvo, akakwidzwa vachitaririra, gore rikamubvisa, vakasazomuona. Mira ipapo ugoenda mberi. Bhaibheri rinoti vakati apedza kutaura nezvavo, achiti rindirai mweya mutsvene, rindirai paJerusarema, kwai wakakwidzwa. Vadzidzi vachitarira achikwira kudenga. Wakaenda achionekwa, uchadzoka achionekwa. Haleluya. Haadzoki akavanda. Hakuna secret rapture, hakuna secret disappearance yavatsvene. Kwai wakaenda achionekwa. Bhaibheri rinoti uchadzoka achionekwa. Kwai vakati vachitarira gore rikamubvisa, vakasazomuona. Verenga. Zvino vachitarisisa kudenga, vachitarira kudenga, iye achikwira. Tarira, vatumwa vaviri vamira navo, vakafuka nguo chena, vakavabvunza, naimi varume veGarirea, mavireiko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri, akakwidzwa kudenga, uchauya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. In just like manner as you have seen him going to heaven, uchauya nenzira imwe chete. Uyu Jesu atakamirira, akaenda achionekwa, uchadzoka achionekwa. Vakaropafadzwa vachamuona, vaponeswa. Nguva ino munhu waMwari, pauri kuteerera nyaya iyi, Jesu wedu unobuya, haana chinomudzivirira. Kana nguva yakwana, uchaonekwa achiuya namakore. Chinoi kuuya namakore, ingirozi dze dzakamuunganira, dzakachena. Jona akavona ari mazikore. Izvo vanhu vose vokudenga, ngirozi dzose dzichaburuka kogamuchira iwe mudikani, kubva munyika yechitema. Zvisinei wakambotadza, gamuchira Mwari uchiri mupenyu parufu rwako, kuipafa gamba richamukira upenyu husingaperi. Akwidzwa achienda kudenga. Ndoda kuudza munhu waMwari, ko vatsvene pavanomuka, vanomuka vaino muviri upi? 1 John chapter 3 vhesi ra1-2 inoti kudii? Tarirai kukura kworudo rwaBaba, kuitii vana vaMwari, ndo zvatirivo. Verenga. Nyika haitizivi, haina kumuziva iye Jesu. Vadikanwa, tiri vana vaMwari, asi zvichigere kuti tichazovei. Asi kana achizooneswa, isu tichafanana naye, nokuti tichamuona sezvaakaita. Amen. Kwai zvichigere kuratidzwa pasanari kuti tichazovei. Kana Mwari achioneswa, tichamuona, tichafanana naye kuti fa, nokuti tichaita sezvaakaita. Kana ano muviri, tichava nomuviri. Kana ano musoro, tichava nomusoro. Kana achibhururuka, tichabhururuka. Kana asingafi, nesu tichapfekedzwa kusafa. Ndova variro yokutenda munhu waMwari. Kana pano munhu unohwisa urombo panyika ino, ungava nezvose ukashayiwa Jesu, unohwisa urombo kudarika vanhu vose. Inowanikwa kuna 1 Korinde 15:19. Inotiyo kana munhu une tariro kuna Kristu paupenyu huno bedzi, tinohwisa urombo kukunda vanhu vose. Iva netariro kuna Kristu paupenyu huno noupenyu hunouya. Nerimwe zuva Jesu achionekwa, uve pakati pevakaponeswa. Jesu Kristu ari kuuya mudikani. Usabva patariro iyi
nokuti nyange ukashaiwa hanya Jesu unobuya, nyange ukada kuba msatanist Jesu unobuya, nyange ukada kuba pfambi Jesu unobuya, nyange ukatura mvana ukaita small house yako usingabviko uchiti nyange vanhu handitongwi nomunhu Jesu uri kubuya. Kana achibuya zvakavanzika zvichaikwa pachena edhekeni sovala. Ndoda kuudza hama mudikani, nyange wakaoma moyo Jesu ari kuuya mudikani. Nyange uchidzidza, nyange ugere zvakanaka, nyange ukashaiwa hanya nevhangeri Jesu ari kuuya chauita anouita nomoyo. Paanobuya denga richazara ngirozi, zuva richadzima, nyeredzi dzichadzima, ndege dzichamhara, hakuna bhazi richasimuka, hakuna windi ucharova bhazi, hakuna industry ichafura, hakuna chikoro chichavhura, hakuna covid ichauraya munhu, hakuna AIDS ichauraya munhu. Tose tichatarisana nokubuya kwaJesu. Unobuya Jesu, muridzi wenyika ino ari kubuya. Bhaibheri rinoti paanobuya vakafa zvavo vachitenda. 1 Korinde chapter 15 verse 40. Ndoda kuti uzive kuti hatiopfekedzwi muviri uyu, tichapuwa muviri mutsva. Uyoyo muviri mutsva ndinouda. Saka tichimirira kubuya kwake. Verenga verse 40 inoti 40 kune muviri yokudenga kunomunga nemuviri yenyika. Watopedza kamunhu uyu. Kwai kune miviri yokudenga nemiviri yenyika. Pazasi inoti kudii? Kukainga yatichapfekedzwa pakuonekwa kwashe Jesu tega. Asi kubwinya koyo kudenga ndokumwe, nekwepano pasi ndokumwe. Haleluya. Bhaibheri rinotiro kuhwinya koyo kudenga ndokumwe, nekwepano pasi ndokumwe. Kunayo miviri yokudenga. Vanhu vazhinji vasingadi kunamata. Chikonzero havazivi kuti Jesu uchabuya vagopfekedzwa muviri uyu. Vanofunga kuti kana vafa hameno Mwari kuti uchandotonga vanhu, mweya ichandotongwa kudenga. Hakundotongwi mweya, kunotongwa vanhu nemiviri ino. Mukomana ari kubuya nokukasika munhu waMwari, akabuya kuoparidza, akademonstrata kuti paanodzoka uchadzoka kuotora vake. Apo Jesu anouya kugashira vake, vanhu vake vanodikama vachagara naye nokusingaperi. Panouya Kristu Jesu hatizogari nasabhuku, hatiogari nashe, hatiogari nameya, hatiogari nakansera. Tinogara naJesu pachake. Iye unoti kana asvika rufu gunomanya, kana asvika zuva harizoviri, kana asvika utano huchavapo nokusingaperi. Bhaibheri rinotiro verse 51. Tarira ndinokuudza chakavanzika tega. 51 hatingavati tose tichashandurwa tose pakareposo newamanda yekupedzisira, nokuti wamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nokusavura. Haleluya. Nesu tichashandurwa. Kwai ndinokuudzai chakavanzika ichi chinovora ichi chinofanira kufuka kusavura, nechichi chinofa ichi chinofanira kufuka kusafa. Zvino kana ichi chinovora chapfeka kusavura, nechichi chinofa ichi chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti rufu rwakamedzwa nokukunda. Todadira rufu. Iwe rufu, kukunda kwako kuripi? Iwe rufu, rumbo rwako ndiripiko? Rumbo rwako rufu ndizvo zvivi, nesimba rezvivi ndo murayiro. Amen. Verse 26. Uchi ipapo inzwa munhu waMwari, kwai chinovora chinofanira kufuka kusavora, nechinofa chofanira kufuka kusafa. Permanent people are coming. Jesu musi waanobuya, vanhu vachamutswa voinda kumusha mutsva, vachapuwa muviri usingafi, utano husingaperi, mufaro usina misodzi. Nhamo yenyika ino ichadarika. Saka tichiimba kuti munyika isingaperi mune guta dzvene, hakuzovi nousiku, hakuna usiku, hakuna rufu. Nenyika tichararama inenge yashandugwa, yavatsva, torarama nokusingaperi. Haisi rinoti paverse 26, muvengi wedu wokupedzisira uchaparadzwa, ndirwo rufu. Death will be no more. Muvengi wedu wokupedzisira uchaparadzwa, ndirwo rufu. Hama inodikama, rufu ndiyo mhandu yedu kubva kare nakare. Uchiona zvipatara zvichiitwa, mhandu yedu ndi rufu.
ndati uchiona vanhu vachifumbira miromo, mando yedu rufu, tinogara takapfeka mafase mask, tinogara tichisanitizer, izvo zvose munhu waMwari, mando yedu rufu, asi rufu gunohlisa, rufu gwegehena. Vanhu vacharamba Mwari. Rega ndimbokuudza munhu waMwari, ukakonewa zvokunamata, ukaranda shoko raMwari, iwe tiri kukuona kokupedzisira. Kana Jesu avuya, unoita madota, unopara nokusingaperi, vagamuchira Mwari iko zvino. Jesu achivuya, unovandudza miviri yokufa, miviri inoburema, otipa miviri mitsva isingafi, inorarama nokusingaperi. Hakuna wakafuma kudarika umwe, hakuna unoninipisa umwe, hakuna ishe umwe asi ishe, tose tinenge tiri madzishe. Zvinodikama nomoyo zvichavuya. Asi rega ndimbokupa bonus, vanotenda kuna Mwari iko zvino. Peter wakambobvunza, takawaneiko zvatakakuteverai? Kukaina Jesu, rega ndikuudze mfano, hakuna wakanditevera akasiya zvose akanditevera nokuda kwake. Uchashayiwa zvine zana panyika ino napanyika inouya double kick, 2 in 1. Munyika ino tiri munyika yababa vedu, Mwari unozarura zvikomborero. Munyika inouya togara nokusingaperi, todya nhaka yakagadzirirwa iwe neni, nyika isati yavabwa. Hama yangu inodikamwa, kusiya chitema hakunetsi. Ukatenda muna Jesu, wakakumirira kwemakore, unokugamuchira. Unoziva zvawakaita, asi unoti uya titaurirane. Nyangwe chivi chatsuka, so mucheka mutsuku ndinochichenura. Mwari wedu unovuya munhu waMwari. Vakadzidza hakuna unomutsa wakafa, vakadzidza hakuna unorambidza rufu kunze kwa Jesu Kristu. Ndiye wandinokupa panguva ino munhu waMwari. Mugamuchire uchimupenyu, famba naye pamabasa, famba naye mumotikari, gara naye mukati memudzimba dzenyu, gara naye mumuchato wako. Kuderedzegwa naSatani, kusavona kunaka kwomukadzi wako, kusavona mupimbiro womukadzi wako kuti wakanaka, kusavona dama romukadzi wako kuti uri tsvode. Ndati kuganga kwaSatani wako wakanaka kudarika vose. Ndiye woga wakanakira iwe, umwe nomwe wakapuwa wake. Kana usati wamupuwa, kumbira unopiwa, tsvaka unowana, gogodza unozarurigwa. Ndati usachiva vavamwe, bvisa ziso roruchiva. NdiSatani mweya wetsvina kuti ufarire kumakwato kudarika mumba mako. Ndati mweya wetsvina wakadzvanyirirwa munhu waMwari, ndati sunungugwa nezita raJesu, ibva kumakwato, ibva kumasmall house. Zvino hazviregeki, zvinoregeka nezita raJesu. Ndati munhu waMwari, chii chawakadya chokuti uvenge mukadzi wako, uvenge navana, mari yako iperere kumahure? Wadi kudzoka kuna Mwari. Unovuya munhu waMwari. Mwari ari kukutsvaka uchimupenyu. Usava stubborn, usaomesa moyo kusvika wandoparara naSatani. Nyika ina haigari nokusingaperi. Unovuya munhu waMwari. Ndoda undikuratidze pana Ezekiel chapter 37 pavhesi ra13 inoti kudii munhu waMwari? Muchaziva kuti ndini Jehovha. Muchazviziva izvi kana ndazarura marinda enyu ndikakukwidzai. Mubve mumarinda enyu. John chapter 5. Bhaibheri rinotiro muchaziva kuti ndini Jehovha kana ndakwetsura marinda. Makuva achaputika panouya mukoma Jesu. Ndati makuva namabwe achaputika, vakamedzwa namakarwe acharutsa, vakaparadzwa nomoto akaita madota. Mwari uchangorayira zvomuka, vari vanhu vatsva vakawana upenyu husingaperi. Munyika ino munhu waMwari, usavarayigwa nezvinopfuura, usavarayigwa nedzindege nemabuildings, usavarayigwa nevakadzi, usavarayigwa nen'anga. hadzikupi upenyu unopfuura. Vakakomboregwa vanotsvaka Mwari vachiva penyu. Pandava kuverenga panohlisa pana John chapter 5 verse 28 na 29, pachaita mapoka maviri avanhu. Pakuuya kwaJesu zvichahlisa. Nhasi tinenge takafanana, hatina kufanana mudikani. Varipo vakagamuchira Jesu, varipo vasati vamugamuchira. Asi kana uchiona tinenge takafanana, tinofamba munzira dzimwe, tinotenga muchitoro chimwe, tinogara munzvimbo yakada kufanana, asi hatina kufanana. Kune vakagamuchira Jesu, vanorarama vachidzvenga chivi, ndo vanoiva navaMwari.
verenga munhu waMwari. Ndoda kuti uteerere mapoka maviri aripo. John 5:28 na 29 inoti 28. Musashamiswa naizvo nokuti nguva inovuya navo vose vari mabwiro vachanzwa inzwi rake, vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyuka, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Mubvunzo wangu unoda kumukira kupi munhu waMwari? Kukai musashamiswa, vaKorinde wechipiri, nokuti nguva inovuya, chapter 5. Nguva iyo kana yasvika, vose vari mumabwiro, vanhu kwavo nematsotsi, zvigevenga navanonamata, vachanzwa inzwi, kwai vachabuda, vakaita zvakanaka vachamukira upenyu usingaperi, vakaita zvakaipa vachamukira mukuparadzwa nomukutongwa. Unoziva here munhu waMwari, pano rutongo gwausingagoni kudzvenga, pano rutongo gwausingagoni kupa fufuro. Rutongo gwaJesu Kristu gunoti igotenda kwaari. Kana wakatadza anokangamwira, ukanonoka zvivi zvose zvawakaita kubva uchikura uri grade 1 uchibuda mudumbu ramai, zvinoikwa pamusoro pako. Isa pamusoro paSatani. Ndiye honzeresi yokuti utadzire Mwari, ndiye honzeresi Satani yokuti uvenge hama dzako, ndiye honzeresi Satani kuti usavona kunaka kwavana vako nomukadzi wako, ndiye honzeresi kuti uve nenharo. Vakakomboregwa vanoti, Mwari, ndasarenda upenyu hwangu mumavoko enyu. VaKorinde wechipiri, chapter 5 verse 10 inoti, nokuti isu tose, come on, chapter pamberi pechigaro chokutonga chaKristu kuti mumwe nemumwe apuwe zvakaita nomuviri sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Kwai nokuti isu tose tinofanira kuratidzwa pamberi pechigaro chokutonga chaKristu kuti mumwe nomumwe apuwe sezvaakaita nomuviri uyu. Muviri ndio unoshandiswa naSatani pakutuka vanhu. Muviri ndio unoshandiswa naSatani pakureva nhema. Ndio muviri unoshandiswa naSatani pakunyomba. Ndio muviri unoshandiswa naSatani pakuita upombwe nokuinda kun'anga. Hama inodikamwa, pano rutongo guri kuuya, asi usarutya. Kana wagamuchira Jesu, ndo richava gweta rake. Uchanzi waidai Jesu oti uyu wakatendeuka. Bhaibheri rinoti panouya Kristu, verenga zvakazarurwa chapter 7 yandiri kukupai, chapter 7 verse 13. Bhaibheri rinotiro panouya Jesu Kristu, pana zvakazarurwa 22 pavhesi ra12, kukaitarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hama inodikamwa, our God is a faithful paymaster. Unokupa sokushanda kwako. Vaigadha mapere vaishanda, ndati vaisuta mbanje vari kushanda, vanoda nokureva nhema vari kushanda. Mwari unovuya nomubayiro, haavuyi kuoparidza, haavuyi kuobhabhatidza vanhu. Vanotendeuka vanofanira kuita gadziriro asati avuya, vogadzirira. Paanovuya tinoenda. Haavuyi kuoparidza munhu waMwari, haavuyi kuoregerera zvivi. Unovuya kune vakabvuma, vakavuya kwaari, vakaiva navaMwari. Sezvauri kuda kuita izvi, wadi kuvuya nemhuri yako, wadi kuzvipira mumavoko aJesu nokuti unokuda. Ndoda kuti uzive munhu waMwari, Jesu anovuya nomubayiro. Mubayiro kana ukaita zvakanaka, unovuya nomubayiro kuti well done my faithful servant. Uya tipinde muushe hwaMwari. Verenga munhu waMwari, chapter 7 verse ra 13. Ajoni akavona vakanga vaponeswa, vamire pamberi pechigaro chokutonga chaKristu. Pavhesi 13 inoti kudii? 13. Yes. Ipapo mumwe wavakuru akati, wakapindura akati, kwa vakapfeka nguo chena, ndivananiko? Vakabvepi? Nguo inomira purity. Kai kudii? Kukaishe wangu, ndimi munoziva. Munoziva ndo vakabva mukutambudzika kukuru. Vakasuka nguo dzavo muropa regwayana, vakadzichenesa muropa raJesu. Hama inodikamwa, suka nguvo inomira moyo, inomira karekta. Suka karekta yako muropa raJesu. Jesu uchakutora. Hazvinei nechivi chawakaita. Vakavonekwa vaponeswa. Wakabvunzwa, John, ndiva nani?
kukai ndivo vaya vaimbomwa doro, ndivo vaya vakambodzinga vakadzi, asi dzadzoka vakadzokera mhuri yavo vakarasha tsvina yose. Ava ndivanani ndo vaimbosvuta mbanje, ava ndivanani ndo vakamboramba mitemo yaMwari, vakaramba nesabata rachona, asi vakazorwisisa vakaverenga mushoko raMwari. Ndivanani kava ndo vaimbonamata vakafa, asi vakaverenga shoko raMwari vakatendeuka vachiva penyu. Tichaimba guyoko kukurira vakaropafadzwa panguva ino vanoti ndoda kudzoka kuna Mwari, ndoda kumugamuchira samambo namuponesi wangu. Unoda here mudikani simba riripo muropa regwayana? Kana kuri kuda kwako, simudza ruoko rwako, kana kusimudzira moyo wako kuna Mwari, ndava kunamata newe. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu ndoda kutendai nenguva yamatipa yokugadzirira, nokuti munouya. Hamukoneswi nemvura, hamukoneswi nehondo, hamukoneswi nourombo hwedu, hamukoneswi nemisodzi yedu. Munouya kana nguva yakwana. Tapedza kuparidza munodzoka kuzotora vakaita kuda kwenyu, nokupa mhosva nyika yakawa vhangeri. Vamwe vakakurambai, vamwe vakaignora, asi ndokumbira Mwari panguva ino kune vasimudzira mwoyo yavo kwamuri, vakatendeukira kwamuri, vagamuchirei. Mudzime kudarika kwose, muvaite vana venyu. Muna mato wangu wokutenda, muzita ramuponesi Jesu. Amen. God bless you. What a blessed and wonderful day we have had. Not only just the two of us here, but with you joining us, all the viewers. Thank you so much for watching our program today. We hope that you will share these programs with all those around you so that they too can have the same blessing. Kana paine chinhu chandiri kufarira pano paBlufffield SDA Church, ma-comments amunotitumira nekuona kuwanda kuri kuita family yedu. Isusu pataingoenda paBlufffield SDA Church taisambosvika kana kuzvuru, asi pari zvino taakuramba tinamata takawanda. Nemi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, Australia, Austria, United States of America, Malta, and ma-comments amunotipa nekufarira kwamunoita maridzo dzerurimi rwaamai zvinotisimudzira. Tinoramba tichikumbira kuti mutipewo feedback, muudzewo hama neshamwari kuti kune maridzo dzinowanikwa paBlufffield SDA Church. Patukuya next week pada tinotazvika mu10,000 ijana rako tokupa chitsvambe iwewe wakatitarisa nhasi kuti udza vamwe kuti kune maridzo paBlufffield SDA Church, Facebook and YouTube. Until we meet again next week, play again most of the sermons that we have here on the platform. God bless you. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, ponesi munyaradzi mumatambudziko. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri chishangu changu muupenyu wese, kana ndava mudima apo ndinochema. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, tenzindo musimbira shamwari yeini, ndinomuda kupinda vanhu vese pasi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe ama inopinda imi, muri rufaro rwangu, mupasire dima, ndofara nemikwazo mudangairo
inopinda imi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu. Andina imwe ama inopinda imi. Jesu mnunuri wangu, muririo wangu. Andina imwe ama inopinda imi. Andina imwe ama inopinda imi. Andina imwe ama inopinda imi. Gari komborerwe fundo orore rudo reu kama weu Kristu sewe kumusoro pameripa baba tonza mina maton nedonzone shiri soze duze senge jimwe tino kwawerana mitorone namo tino nzwira na uramba mukutambuzika titapatana tinonzwa urombo kuti tine rusimbiro tichazokumbana kuti tapatana tinonzwa urombo kuti tine rusimbiro tichazokumbana kuti tapatana tinonzwa urombo kuti tine rusimbiro tichazokumbana. Nekupenya mukomo, nekupenya munyanza, nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka, mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka, apo pana mupo
muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo dosia kusua kwangu segua zote kale ndifukizene kutenda undipe ni kutenda kumusha wembiri huyo makandi Gadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo Mone simanditenga dawa wenye narini Gayipute mwenyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi Gadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo Sound the battle cry, see the foe is nigh, raise the standard high for the Lord. Gird your armor on, stand firm everyone, rest your cause upon his holy word. Rouse them soldiers, rally round the Burnham, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throne. Strong to meet the foe, marching on we go, while of course we know must prevail. Shield and banner bright, gleaming in the light, battling for the right we can fail. Rouse them soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throne. O thou God of all, hear us when we call, help us one and all by thy grace. When the battle's done and the victory won, may we wear the crown before thy face. Rouse and soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throne. Rouse them soldiers, rally round the banner, ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna, Christ is captain of the mighty throne. Christ is captain of the mighty throne. Christ is captain of the mighty throne.